pomerwa mhosva yekuramba kuabhadhara mari yavo nenguva nebvumeri mhosva yako mhosva ndoiramba wakakushandira avo avana kundishandira ndoiramba gogo mukatsanangura here mhosva yamuri kupomera murimo pamusoro ichangamiri inini ndiri kumba kwangu ndakaona Sidina akauya singafungiri zvaka ndiri kutsvagawo munhu anendichengetera amai vangu. Ini ndakati inini handisi muchengeti wevanhu vari kurwara, dai mandiregererawo. Zvakanzi kwete mama, ndiri kuchemawo amai vangu havana mubatsiri, ndiri kuti uye mundibatsiriwo amai vangu. Mwana wangu madzibaba namadzibaba masango vakati aiwa mwana achema, vese vanga varipo, mwana achema munzwirei ngoni, ingawani vamwe mune vachengeta wani, saka marega kunzwirawo tsitsi iyoyu ndaaye. Ndakati zvakanaka, ndobva ndati saka apa zvakanzi kuuya kwamuri kuratidza kuti mimi ndimuita sei munotsiye nyoro dzokuti mungachengetawo nkurudu yenyu. Ndakati alright, ndobva ndanzwa tsitsi. Ndakati rega ndiuye, zvakanzi mozouya kumba. Ndakamuti ndiri kuuya alright mangwana kuseni. Ndobva ndazoenda, ndaenda kuye, ndobva ndati ndatoya kuzotanga basa racho alright. Saka nekuti ivo vanenge vachitaurira nopachikama chavo, saka inobva ndatanga basa kushanda. Ndakatanga musi wa 15 kushanda basa, ndichiti 15 April ndobva ndatanga kushanda. Ndikasvika musi wa 15 mwedzi unenge wakwana. Ndasvika musi wa 15, ndasvika mwedzi wechi2 ndobva ndati maigeza murwere ere basa racho? Ndaigesa murwere, ndichiwacha, ndichitsvaira, ndichigadzira paari, ndichiwacha ndakadaro, ndisina kana magurovhosi kana ndikipamba munhu yahana ane batsirwa neni zvese. Saka ini ndobva ndati mwedzi wechi2 ndakati kuna imi saka muri kundibhadhara here? Ndakanzi tiri kugadzirirai. Ndakati alright, ndobva ndanyarara, ndobva ndaenda kumba ndokugara. Kusvika munhu mupenyu uyu, ini murooro wacho akati mama, dai mambomira kushanda, tangai mabhadhawa mari yenyu yekutanga iyi, tarise kuti mwedzi miviri mukadzi waSidini wacho. Saka pamwedzi yamuiri zvinani kuti mumbotanga kumira, kana mahoresewa ndoti muzoya meta kerioni nebasa renyu. Ndakati alright zvakanaka. Saka ndobva ndaenda kumba kwangu ndagara, ndobva ndaona mwedzi wapera umwe wechi2, ezvino unoyu ndiwechi6. Ndobva ndaenda kuna sabhuku, kwanhai masabhuku, muri kureva kuti mwana yakuda kundibhadhara here uyu? Zvakanzi imimi tange muende kuna mubvunza. Akambonditi sabhuku wachanzi ende muna mutora muuye naye. Ndakati ndatora musungwa inini manje ndiuye naye kuno. Ndobva ndati asukwana. Ndobva ndaenda kumba kwangu, ndobva ndagara pedza mwedzi, ndanga ndakuenda pamwedzi. Naimi mukufunga here kundibhadhara mabi enyu zvandikabata izvi? Inini ndakutohwarawo nezvandaibata izvi, ndakutenzwa kunzwa kuremerwa muchipfuwa mangu. Ndakabata zvakawanda, zvihombe izvozvo zve2 months. Ndesaka ndakati kuti andibhadhare munhu angandibhadhare sei. mari yamamawira ndandawira nokuti achandipa 65 pamwedzi. saka mashanda mwedzi mungari? Ndashanda 2 months. iwe Sidini zvotora amai ufane chaunopikisa here? Pana ushanda here kubaba pana amai vako? pamusoro idare, pamusoro Changamire, chokwadi chiripo ndechekuti mukugarisana nemukuwiriranawo padambudziko randakasangana naro pana mai vangu inini. Semhuri mukuwirirana kwataitawo semhuri, ndo vakanga vatarisana nekuti uchitsvaga munhu akodzero kunge achinge achibatsirani mama wavo. Sizvomuroora haangakwanisi kunge achibatani amai vega. Semunhu anga ari paground panguva yacho akasangana nesituation yanga iripo. Ende mai vangu inini kuya kwavakaita kunanga anetarisirwa nazvo, ndakaita kukuya azosirwa semwana anga aizomutsa musha, akazomutsa pamba pakapanga papadongo. Kwaive chengetwa mai vangu pekwendi panzi mwana wacheke sezvo pane mwana yavapo pamba chinde munomusira. Ndakanga zvongosirwa uri usiku mapasi 11 emota ngamwenza mai vakwavo. Saka nokutarisa kuti unoona ndiri mwana ndandichadiwo muroora, hama dzake hadzenzida kutomira kuti dzichange dzasumwa kuti dzine chibatani mwana wavo achinge abata amai vangu. Pandataura nematsikoma wangu vakati uchitsvagani muchembere, pandabvunzawo kune vamwe vaikwanisa kunge vanozivawo vakati ndakandidhirekta kuna mama Masango. Zvachende kuna mama waMasako nesu zvakambotibatsira vakambobatsira mai vedu kureva kwana Tiburu. Ndibva ndaenda kuya shuwa ndakavasvikira pamba mama, ndibva ndavatsanangura vandaudza zviripo paground. Vakati chokwadi
sezvenini wati wakomana vachakwanisa kunge vachindibhadhara ndikati hongu mawira namotaurana ndibva vauya mama kati chatanga ndauya pamwe ndati musati vatanga basa mutange manzwisisana pafoni vakabva vaizvitu vakataura namaiguru wangu inini kureva mukadzi womukoma wangu inini vakataura pafoni vakataura vese pafoni tangai mama shuwa chichange basa ungari musi wa 15 march not April 15 march ndibva vanzi ndotanga izvozvo zvanzi tangai ndibva vatanga chi mama kutanga kuita basa ravo zveshuwa ini semunhu aenda kubasa netiwo samai vari kundibatsirawo zvandakwanisa kunge ndichitiwo ndakauyawo kana nesafe yawo yekumba kwavo kana mahembe dzavo dzokupfeka kumusangano ndakakwanisa kuvatengera dress $10 ndakatengera achai $7 mabhaketi ekusamesa ita ndibva ndainchoapa mama kwete achibatwa papei yawo angu inini nekuti semunhu angubatsirawo pana mai vangu saka ndichienda kubasa iwo siti kutenda kuti ava vakanga vapromiswa kuti vachabhadhara iwongo kwatatangira uchiri kuziva here uchibvunzwa kuti uri kubvuma iri mhosva yako wati kuti kwete kuti ndakaramba kuvabhadhara ndopandaramba ini asi inini kana nditi kwete wakawirirana nawo wakanawirirana nenini pama pane pauri kutsanangura nyaya yako apa iwewe watsanangura uchiti wakadzi nevakoma wako iwewe tsvaga munhu anogona kugeza mai vamwe vanobva kudirekita kuti enda kuna gogo masango iwewe ndodhi wakaenda kuna gogo masango iwewe ndokuzotaura naye bhuti wako pafoni maiguru wako wakuchita mbuya vataure nani namaiguru wako pafoni asi iwewe ndiwakanotsvagani saka tingati nhasi gogo ava vari romwe here panapa kutaura kuti iwewe ndiwe murungu wavo asi mwana havazi rongo kana nini handingati vari rongo vanenge vari right asi ndikutaura pakuzoti inini ndakaramba kuvabhadhara wedhi rekuti ndakaramba inini vataura wedhi wakaramba ndikuda kwekuti chii avatanga basa musi wa 15 kureva kuti 15 achikwana umwe mwedzi haina kuya pei then the second month haina kuya pei iwewe munhu waifanira kufosa ina iwewe uri manager anditi ndiwakatumwa svaga mushandi waifanira kufosa maiguru wako nabhudhu wako vakapa uyi mari saka vamai vari right pakukusungisa anofanira kuti draw mari kubhengi ndiani waikati avanoti draw wega mari kubhengi ipapo iyi chokwadi chakanaka changirapo mukoma wako chokwadi chiripo changamire ndechekuti mai kutaura kwavari kuita mwedzi wano vakashanda vakasevenza wakuirijusa manje kwete kuti ai tuna kutaura zvakajeka kana vaiona vachiva chishanda vanona kupupura mwedzi wano yacho makavapa here munhu aifanira nga achivapa mari vakawira naye akarwara ndakavaudza vakataura vese pafoni vakati no inini vakanzwisana kanzi ndine hafu yacho kuenda kudari nokuda kwenyaya yako munhu wacho ouya kuno ya kutaura pafoni ndaisakanda meseji ndikavaudza vanhu vandakanda vanhu kubasa vakati vanokwanisa kunge varombomutsvaga sofa asi kunge achibatika pafoni nekuti kubva panguva yacho yakabva arwara akabva tanga kurutsa ropa kubasa ndikafonerwa kunoku ndikati no vakataura vesina mama kanzi mama ndapindwa nedambudziko nokuti ndiri kurwara saka ndisofa ndine hafu ndebva ndati vakataura vanopupura yacho iri kupi ndiye anai akati ndovakandira pafoni vakabuditsirana neecocash yavo yavakataurirana pafoni yakawayirama paecocash hakuna chakawira hafu imari hafu 65 iwo sidini ava atenda amai vako ichokwadi chida kutadzisiwo kutsvaga mari yekuti upa amai vacho inye kuti singamirire vakoma inini ndisingamirire vakoma ichokwadi mai vakabatsira mai vangu alright warijusa 2 months to 1 month iko zvino mai vako ruchengetwa nani ndakatozomisa muchemberi ndati vari kuchengetwa nemudzimai wangu ini asi unonzwisisa here kuti ava vanga vachitochengeta vatori nani pane mudzimai wavo uchazomuripa nemudzimai wako anova muroora chokwadi chiripo changamire inye kuti dambudziko rinenge rakakuwirawo haritauri asi iwo uri kuona zviri feya here kuti muroora anosomora mezvara ivo takati inye kutiwo hazvinge zviri right hazvisi kuva zviri hausi kuona kuti ukupara mhosva ikakurisa asi tengeta kutasava nokuona nekwesituation paground kuti ini semwana kana tichinge ndongotambira zviripo paground zvakafanana nepapa nyangwe mari yacho yavari kunzi ini ndovabhadhari ndinenge ndichivapa inini mari yacho ndichiwana sofa ndisati ndaane chinopamba mbudzi mbudzi handina kusada kwestand chete ndandiri nayo stand yechi yeshop yemba iri kupi ari kuboda tingaitengese ne$65 ndizo ndakutoitengesa ndinokodzera kutoitengesa nyangwe ne$5 kuti ndivabhara aiwa
utarisira kuitengesa rini kuti wabhadhara akandaona munhu anokwanisa kunge achida unoenda kutoita Ndikuita mari. anachiitengesa ne1.5 nekuti iri pabox 1.5 because of $6,000 iye kuti Tuna phone number yake. tipo phone namba yako 07834 041925 kune mukadzi oh zvauri kutaura kuti unotengesa stand izvi taura muno mudare wazviwirira nemukadzi iwe namba dzako dzakwandisedza wati 078 0784 041925 0784 yes 8404 1925 ndabvunza kuti iwe uri kutaura nyaya yekutengesa stand uri muno mudare muno mukadzi unenge watowirirana naye here zvauri kutotaura nazvo was he part and parcel yestand iyo tinenge taakuchitarisa tine kutsvaga one mamira anenge akaita izvokutesa stand wazvifunga wagara ipa pachera warenge watsvaga chimwe chiri chisiri stand handina zvimwe zvanokwanisa kunochitengesa nokuti ndokonda Tipe mari shamwari within 21 days. Simuka yenyu mende.